vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ine mukoma ndichizosvikawo pakubata mishonga yose iyo yandakabata. Inhau yekuti ndaiva munhu wekuti ndakanyanyisa kuteverera musangano for a very long time, and ndakati ndichiteverera musangano kudaro ndakabva ndaona kuti vamwe vakomana vose avo vandainge ndichishanda navo tiriko kumayouth, kubva tiri kumayouth, because soon after form 6 ndo pandakabva ndatanga kuita izvi zvekuteverera musangano, but ndakaona kuti pose paizosarudzwa vanhu for my youth benefits, inini ndini ndaizongosarira kumashure, ende kuti why ndainge ndisingasarudzwi, ameno kuti chii chainge chichikonzeresa. Dzimwe shamwari dzangu dzose idzo dzandakawirirana nadzo ikoko kuma youth services, vazhinji vacho mukoma vainge vatova vanhu vainge vava nemari dzavo. Saka mukuzonofamba inini ndakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndiine jambwa nemunyama, because ndakatombosvika pakufamba nemaministers, ende ndaitoona kutoti vamwe vainge vachitopiwawo mimwe mikana yekuti vakwanise kutotangawo zvima businesses izvo zvainge zvichizobatsira mayouth. But inini mukoma ndaiti paya pandinenge ndava kuda kuconnectwa neumwe minister ameno zvaizongoitika, so ndo pandakazosarudza mukoma kuti ndinge ndichizofamba, ende ndichifamba mukoma handina kuita zvemajokes. Ndakatofamba ndichitoziva kuti zvinhu izvi kwandiri kuenda uku kunyangwe zvikanzi amai vangu ndo vainge vachidiwa. At that time ndainge ndiri prepared kuti kunyangwe amai vangu vachiri kufema ndinge ndichivabaya, ndinge ndichivavhura, ndinge ndichitora mwoyo wavo ivo amai vangu vachiri kufema kudaro. Ndakazotaurirana neumwe mudhara uyu at that time ainge abva mukuelektwa sakansela, ende mudhara uyu achinoelektwa sakansela ainge asingatombofarirwi zvachose munharaunda imomo umo ainge achikontesta sakansela. Ndakanotaura naye mudhara uyu ndikati, asiwe mudhara, chimbonyazo kundiudza kuti zvii zvakaitika kwauri. Ndokubva atanga kuseka zvake achiita majokes neni, but nekufamba kwenguva paakaona kuti mvana uyu haasi kana kumbodzora tsvimbo, because ndakazotanga pakumushanyira almost every day. Ndaingoti kana paine zvatinenge tichida kuconstituency yavo ndaitoti ndinge ndichitongodarika nekuoffice kwake. Mudhara uya akazoti kwandiri, wanyanyisa, wandinyanyira. Alright, zvandichaita ndezvekuti mufana iwewe pandiri kuzodzokera kuMozambique uko pane munhu wandiri kuda kunoona kuMozambique, saka I want you to accompany me. Ndikabva ndati zvakanaka mambo wangu. Ndikabva ndatoziva kuti apa ndainge ndava kuchida kuchipiwa connection, not connection kuma ministers but connection manje, spiritual connection yandainge ndichitsvaka kuma minister. Ndainge ndichazodzoka zvangu but ndakasimba. Mudhara uya akabva azonditora, ndisu uyo takabva tazotravela zvedu tichienda kuMozambique. Along the journey mudhara uyu akandipa imwe political theory and history yandainge ndisina kana kumbogara ndakapiwa muupenyu hwangu, zvekuti ndakabva ndatanga kuona nyika neimwe way, ende taichinjana zvedu. Aimboti kana iye akaneta, kana abatwa nehope, inini ndobva ndatora motikari yakarohwa non-stop kuzosvika tichizonosvika kuMaputo. Takati tichinosvika kuMaputo ndokubva tazongoenda kune kamwe kavillage kakangoshoreka mukoma. Pamba pacho patakaenda painge pakatongoshoreka zvapo, ndokubva tazotanga kutaura nevamwe gogo ava mukoma Nashi. Vakazoti ivo kana ndichida kuti ivo vange vachindibatsira ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda pavari, ndobva ndatanga kudya sikarudzi yavo. Zvinhu zvakandivhundutsa mukoma, because uyu mudhara wekuti I used to reserve him with a high regard. Munhu wandaitoziva kuti mudhara uyu anonamata, but uko kwacho kwaakandiendesa ziva my world view yakaitwa 360 turn around, zvekuti ndega ndakashaya kuziva kuti ko chii chiri kumboitika. Ndikati ko vari kuzama kuti kudii, because handisi kunyatsokunzwisisa kana vachiti ivo vari kuda kuti ndinge ndichiuya pavari kuti ndikwanise kuyamwa sikarudzi yavo kana inini ndichida kubatsirwa navo. Then mudhara uya akabva azongotaura, akabva atarisa kusaiti. Ndakamubvunza kuti ko why usiri kuda kundipindura, then uya
ainge ari muturikiri akabva ati kwandiri iye ainge asingatendedzwe mundara uyu wandainge ndiinaye kuti ange achitaura mudare ravo gogo ava. Kundiunza kudare ikoko kwagogo ivavo nganzi yainge itori blessing, iye ainge atoplaya his own duty. Zvainge zvava kwandiri kubvuma kana kuramba. Ndakambobuda panze mukoma because I was confused. Ndaita kunzwa muviri wangu wose uyu uchipisa neconfusion, ndichidikitira ndisingazivi kuti zvino situation zvayadai ndoita zvekuita sei. Mundara uya ndopa akabva azonditevera ndokubva ati bamunini, you see that we have drove a very long way. Neniwo nditori nezvinhu zvangu zviri kuda kugadzirwa and zvinhu zvangu it is going to take a very long time because iye mundara uyu it then turned out kuti nayewo ainge atofambira kuti ange achichekeresa mwana wake. Saka kunochekeresa kwaainge achida kuita mwana wake newin iyo yaainge akawana kuconstituents kwake, ainge achida kunegotiata kuti instead of mwana wake ange achifa aida kuti mwana wemunin'ina wake iye mwana wacho ange achizofa pachinzvimbo chemwana wake uyo waainge akati ndiye waainge ari willing kuti ange achisacrifice in the event that he was going to win. Takazoti tava kudzoka mundara uyu ndopa akatanga kuseka akati unoziva mupfana, pandakatanga kupinda mudare iri paya patainge tichirana for my elections I never even thought kuti I was going to win. Ndokusaka ndakati kana ndikawina ndinosacrifice wangu mwana, but pandakangonzwa zvichiannouncwa kuti inini ndini ndainge ndahwina, iye akati hanzi ndainge ndakagara pacheya, saka padhuze nepandainge ndakagara painge paine bhaketi remvura. Hanzi foni yangu nekuda kwekuvhunduka foni yakabva yanowira mubhaketi iroro remvura. Vanhu vainge varipo vakamhanya vachindisumudza vachiti well done comrade, asi chavasina kuziva ndechekuti inini ndainge ndisina kuvhunduka win asi ndainge ndavhunduka kuti saka sacrifice yandakavimbisa gogo vaya kuti I am willing to sacrifice mwana wangu zvino zvichafamba sei. Ende hanzi gogo ivavo akangoti maresults achingobuda, hanzi gogo ivavo vakabva vangoapia kumberi kwake, havana kutaura naye asi hanzi vakangofamba ndokubva vadarika nepamberi pake. Vamwe pavainge vari busy vachicelebrata, hanzi gogo ava ng'anga iyo yatainge takatarisana nayo hanzi yakatongoapia from nowhere muchaunga mukati mevamwe ndokubva yadisappear. Saka apa akanditi inini ndainge ndichitomutambisira nguva ende ainge asingadi kuti ng'anga iyi inge ichizotsamwa because nayewo ainge achida manegotiations. Saka akati kana ng'anga iyi ikagara yatsamwa mufana unenge watondikanganisira because this is a matter of between life and death for my son. Ndakabva ndazodzokera mudare muya because comrade vainge vatsamwa. Ndakati ndadzokera mudare muya ndokubva ndazoti kuna gogo vaya, aiwa zvakanaka zvanzwikwa zvose zvamataura ndinokwanisa kuzviita. Gogo vaya vakabva vatanga kuseka. Gogo vaya vakabva vazoudza vamwe vavo vavainge vachishanda navo kuti vange vachibuda imomo mudare mavo, ndokubva ndazongosara ndiinavo gogo ivavo nekamwe kamwana kainge kari kadiki kasinganzwisisiki kuti kamwana aka kainge kari kamwana kadiki here kana kuti katoriwo kamunhu kakuru kamunhukadzi but trapped in the body of a small girl. Ndokega kakasara karimo mudare imomo, kakabva kazodirectwa nagogo vaya kuti kange kachitora rimwe Zambia iri mukomanashi rakangonovhovhomorwa mukati memamwe mazidrums ainge arimo muimba imomo, imba yematare yavo gogo ava. Ndokubva kazowaridza Zambia riya. Gogo vaya vakabva vazonorara paZambia paya, vakabva vazokurura chipfeko chavo chemukati vakabva vati huya. Ndakabva ndaenda paya mukoma ndikabva ndapfugama. Ndakati ndakapfugama kudaro mukomanashi ndega ndakatombonzwa kuda kurutsa because musikarudzi yavo gogo ava vainge muchibuda makonye ende ndokusaka vainge vanditi ndinge ndichivayamwa sikarudzi yavo because sikarudzi yavo yainge isina kumira zvakanaka. Munoona kaya kanonzi kabhinzi nevanhukadzi
Kabhinzi ikako mukoma kainge kakareba kuita kunge sikarudzi chaiyo yemunhurume. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichiyamwa sikarudzi yavo zvekare nekabhinzi kavo ako kainge kakareba kuita kunge sikarudzi yemunhurume. Ndakayamwa mukoma ndikanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichisvipa pandinenge ndava kunzwa zvichiti medza, ndaifanira kuti ndinge ndichimedza. Mukoma ndakati ndapedza zvose izvo ndo pandakabva ndazonzi ndinge ndichisvipa izvo zvainge zvasara zviri mumukanwa mangu. Ndakabva ndasvipa makonye aya mukoma, ivo gogo ava ndokubva vazotanga kuverenga. Vakaverenga makonye aya ndokubva vazondiudza kuti pamakore angu ekurarama ndainge ndasarwa nemakore 20 ekurarama, ende ndararama makore awa mukoma. Zvino ndasarwa ne-only 2 years dzekuti ndinge ndichirarama. Ivo gogo ava vakazonditi kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuwedzerwa makore ekurarama ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kwavari. So mukoma zvandakazoita ndezvekuti mugore ra2021 ndakabva ndazodriver. This was after many years of enjoying this money, ende vakanditi mari iyi no matter what I do imari yekuti ndinofanira kungofara kungoita zvandinenge ndangonzwa kuda panguva iyoyo. Ende mari iyi ndaiwanzokuishandisira kuvanhukadzi wandinenge ndadanana naye, ndaimuspoila kusvika ega asvika pakuramba kuti it is enough. Mapati iwawo mukoma ndaingoita dzimwe nguva ndaingoita maparties andinenge ndichingoti all ladies only party. Ndaingoinvita vakadzi chete, ende vakadzi ava vachiuya ndaikwanisa kuvaudza kuti pati iyi yanhasi kana uchiuya unofanira kungopfeka lingerie either yeblack, yered kana kuti yewhite. Ende usiku hwose ndo zvamunenge makangopfeka tiriko kumansion kwangu mukoma tichingoheva a good time. Wandinenge ndasarudza kuita bonde naye ndinongomupa mari ndoita bonde naye. Ende vakadzi vose ava pavanenge vachiuya kumaparties angu vanenge vachitozviziva kuti uko hakuendwi nemunhu asingade kuzoita bonde nemuchinda uyu ati invita. Dzimwe nguva ndo pandaizoinvita, especially kana ari ma-all white party, ndaizoinvitawo vamwewo vekuziva vobva vazouyawo. Vamwe vaiuya nemagirlfriends, vamwe ne2 magirlfriends, potanga kuitwa aya anonzi ma-OG anenge afunga kurara newaanenge achiva anongorara naye. Vanhukadzi vanenge varipo tinenge tichiita vekudira mari. Munhu akarara pambedha uchingotora mari so uchingoita yekumwaya pamusoro pake, yose mari iyoyo inenge iri yake. Zvose izvi ndakazviita because ndo dzainge dziri mhiko dzacho kuti handifanire kuti ndinge ndichiita zvine musoro, ende mari yangu haifaniri kuti inge ichibatsira anyone, kubatsira munhu zvekuti anoona kuti panapa ndabatsirikana. Imari yekuti inofanira kungoshandiswa zviya zvekuti inongoita like iri kungopeperetswa nemhepo. Vose avo mukoma vandakadanana navo pamakore ose awa andararama ndirimo mukati memhiko dzose idzi, hapana kana chavakakwanisa kuita muupenyu nekuda kwekuti mari iyi yandinovapa, mari iyoyo inodzoka zvekare kwandiri. Zvino mukoma nashe makore angu awa pandakaona kuti ndainge ndasarwa nemakore mashoma ekurarama, ndakabva ndafunga ndikati asi comrade vaya vandakaenda navo kuMozambique ingawani ivo vakaenda vakanotaurirana navo gogo vakabvuma 1 ko inini regedzai ndinge ndichiendawo ikoko. Saka ndichiendako mukoma ndakagara ndakatogadzirira, ndakabva ndaba rimwe trousers reimwe cousin brother yangu because ndiye wandainge ndasarudza kuti ndiye anofanira kuti ange achizofa. Apo pandinofanira kuti ndinge ndichizofa ndiye aifanira kuti ange achizofa. Asi awa masowe awa akauya ndo akandikanganisira zvinhu zvangu. Ndakati ndaba trousers rake, iye akabva aona kuti trousers rake rainge risiri kuwanikwa. Then mukuzonotsvaka nekutsvakiridza mudzimai wake ndiye akabva aita dzungu ndokubva ati tadii tamboenda kumasowe. Apa inini ndainge ndiri munzira ndisati ndasvika kumba kwagogo vaya kuMozambique. Vakazoti vaenda kuya mukoma ndopa vakabva vazoudzwa kuti inini ndainge nditori munzira kuenda kuMozambique. Saka vakabva vazopiwa munamato
vakapiwa munamato wekuita go back to sender. Ndakati ndichinosvika kumba kuya kwagogo ndakatongosvika vakamira pakati pechivanze vachivava vachipopota. Vakati zvii izvi zvawandiunzira mudare rangu? Vakabva vati siya zvinhu zvako izvo zvauinazvo kunze kwemusha wangu. Ndokubva ndazosiya trousers riya recousin brother yangu kunze kwemusha, ndokubva tazopinda mudare ravo gogo. Ndokubva ndatanga kuchema ndikati gogo, handisati ndava ready kufa. Saka gogo ava vakabva vati sezvo iwewe wandiunzira zvinhu zvanga zvichida kundikuvadza mudare rangu, the only option yandinokwanisa kukupa option yekuti iwewe kuti unge uchiextenda makore ako ekurarama. Munhu akakuunza pasi pano pezuva, mubereki wako ndiye ega anokwanisa kukuextendera makore ako ekurarama. Ndakabva ndati baba vangu vakashayika, zvino ndodii? Amai vangu here? Then gogo ava vakabva vati tichatora makore awo asarirwa nawo. Saka gogo ava vakabva vazoti amai vako makore avo avasara nawo ekurarama ndiwo atichatora. Kana tamatora then tobva tazomaisa pauri, but hazvisi nyore nekuti amai vako vanofanira kuziva kuti izvi ndo zvatiri kuita. Ndikabva ndati zvino ndichavazivisa sei? Gogo ava vakanditi ndinofanira kutenga coffin. Kana ndatenga coffin then ndobva ndadana amai vangu kumba kwangu. Amai vangu ndotaura navo. Once amai vangu vakabvuma, gogo ava vakanditi ivo vachauya vachibva kuMozambique vachiuya kuZimu vobva vazotibatsira, asi amai vangu ava vanofanira kuzopinda mucoffin nemoyo unoda. Zvino mukoma izvi handifungi kuti zvinogoneka. Ndingakwanisa here kuti ndinge ndichitora amai vangu ndovadana ndoti mama inini ndakaromba, saka kuti inini ndirambe ndichingorarama hunge imimi mandipa makore enyu awo amasarirwa nawo, nekuti ndimi makandizvara, ndimi makandiunza pano panyika, saka chindipai makore awo amasarirwa nawo. Chipindai mucoffin umo. Coffin iri randakutengerai, hanzi coffin iroro kana amai vangu vakabvuma ndiro coffin ravanofanira kuti vange vachizovigwa naro. Coffin iri rinofanira kugara mumba mangu kusvika amai vangu vashayika. Mukoma handichazivi kuti ndoita sei inini. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma. Mukoma ava vari kuti pose pandiri kutaura nagogo ava vari kungondi extenda a few months. Upenyu hwakaoma, hanzi upenyu hwakaoma mukoma Nash. Ndiri kuita like zvinoita vanhu vanoshanda kuSouth Africa, kupota vachienda kuborder kunodhindisirwa madays. Ndiri kupota ndichienda kuMozambique kuti ndinowedzerwa mamonths ekurarama. Zvakangoma hazvo veduwe.